Makadi enyu vagari venyika yakanaka yeZimbabwe. Starangu ndinoitwa Apostle Alistar Chibanda. I just want to give a comment about zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe, especially recently takanzwa mutungamiriri weCCC vaadvocate Nelson Chamisa resigna vachisiya bato ravo vachinotanga zvimwe vachada kuzotanga zvimwe havasati vanyatsoindicata zvavaroda kuita. Maybe I have to comment on that because vanhu vakawanda vane high hopes ekuti vaChamisa ndo vachatonga Zimbabwe nekuti vari kunzwa kurwadziwa maybe neutongi huripo hweZANU-PF muno muZimbabwe. Now I want to put a disclaimer. Handisi kuprofita, haisi profesa ndoda kupa panapa, asi ndoda kutongopawo comment yangu. Comment yangu ndeyekuti Mwari ndiye mutongi wezvose kudenga nepanyika. I want to read a scripture before ndataura zvakawanda. Acts 1 verse number 6 to verse number 7. While the apostles were still with Jesus, they asked him, Lord, are you now going to give Israel its own king again? Jesus said to them, you don't need to know the time of those events that only the Father controls. Unoziva, God controls all the events panyika, especially eutungamiriri. Romans 13 tozva kuti mutungamiriri anobva kuna Mwari. God controls all those events. Saka time factor is important. Kana Mwari akati Chamisa achatonga Zimbabwe, whether ZANU-PF or MDC or CCC yada or haina kuda, Chamisa achatonga. Kana Mwari akati Chamisa atonge, anotofasina kutonga. Zvakafanana na the great Richard Morgan Changirai. Aidiwa nevakawanda, aidiwa ne almost Zimbabwe yese, but akafasina kutonga Zimbabwe. The great prophet TB Joshua akaudza wani our great leader Richard Morgan Changirai kuti wasikuzotonga Zimbabwe. That's what I heard. So you have to verify that. Pandakanzwa izvozvo. So what I'm simply saying here is, kana Mwari ada, Zimbabwe ichatongwa nemumwe mutungamiriri munyowani. Inga Grace Mugabe aiti Mugabe achatonga even ari wheelchair. But Mwari akamubisa wani. The way akabiswa pachigaro Mugabe pakapinda mumwe, hazvinei nesu, but what we know ndezvekuti akabva pachigaro kukatoya mumwe. So kureva kuti even kana Mwari akada kubisa mutungamiriri ari pachisa mumwe, ndiMwari anobisa achimisa mumwe waanoda. Saka musanetseke maZimbabwe, mirirai time yaMwari. Ingave gore rino or 2 years or 10 years or 20 years or 50 years hazvina basa. Padiwa naMwari papo ndo pari right. And ndo patinofanira kuteera nekuti Mwari ndiye ari kutonga zvese. Maybe ndingape imwe scripture yechi2 kutsinira scripture yangu yekutanga. 1 Chronicles chapter number 29 verse 11 and verse number 12. Inokuudza kuti Mwari ndiye anotonga zvese kudenga nepanyika. Ndiye anoisa vatungamiriri, ndiye anobisa vatungamiriri. Mapisarema 75 verse number 5 to verse number 7. Mwari ndiye anopromota mumwe achimisa pachigaro, uye ndiye anodimota mumwe achimubisa pachigaro. So maZimbabweans, mirirai time yaMwari. And I want to repeat this for the last time. Kana Mwari akati Chamisa ndiye akatonga Zimbabwe, whether Chabangu azvida or haana kuzvida, whether ZANU yada or haina kuda, anongotonga. Nokuti Mwari ndiye mukuru pamusoro paChabangu, pamusoro peZANU-PF, nepamusoro pevese. Ndosaka Chamisa achiti God is in it.
anozviziva kuti hazvisi musimba rake iye, zviri musimba raMwari. Even mutungamiriri weZimbabwe vaEmerson Dambudzo Mnangagwa vanotozviziva kuti Mwari ndiye ari pamusoro pezvese. Ndosaka vachidedza ingwa nemapasta vachiita maprayer meeting nevafundisi vachidii, vanoziva kuti kana Mwari adecide chinhu. Saka sirai Mwari ari kuziva zvaari kuita. It's only a matter of time. God bless you.